Koya mabhururu angu andositaura nawo every time especially pachannel yangu musakanganwa kuzati channel yangu yakanzi Lokilo Tito wechishona. Muona kuti ndisimuke ndinyasoenda kumberi zvamunoita munongoti subscribe mabane kwanga bhero maiziya. So itai kuti zviite ndendo kumberi maiziya. Haipa munoti kukumbira ipa. Zvodenda togona ndatofambira one mudzimba ndichitodzipa kuti ashamwari kuna nasa subscribe kuna Lokilo Tito wechishona sei nasi maiziya. Saka nawe okay inini ndofunga munozviziva kuti ndoridza zvakawanda ende ndakaridza zvakawandisisa ndisamaona kuti panapa handiridze zvinhu zvevanhu kuti macopyrights handoagonesesa zvisingaite macopyrights evanhu but handaichita ndichiri mufana hangu zvimwe zvacho handa kukanganwa ndazoona kuti handisina nguva yacho kuti ndinofanira kunge ndichitoita zvandogona zvandakadzidza nekuda kwaizvozvo. So kune vamwe vada kudzidzawo futi ndizvozvo ndomukana wacho upi uno. So mamwe masongs andogona kuridza panapa mamwe wacho ndakanganwa kuti ndiani because vamwe vakawanda but vamwe vanoti zikamwe vacho vanozikamwa nevasinyasozikamwa vese ndichange ndicharidza futi pano ndofunga mamwe wacho munotoaona macho kuti ndiamaki ngwazi ndiatindwe ndiafranco ndiani. So panapa ndine imwe intro ndambokuitirai maitiro andakaiita. Mamwe maintros anotanga nemajacks imwe song yandakaita natindo so andini then koita maintro anotanga negitari chete nemalead kunyanya vaita izvo zvemadhairedo mudhara Nicholas Zakaria even ana paradza MS mudhara majeso futi kana nesi totozviitawo mamwe type futi emaintro iwa anorira. So mbonzwai muchana. Voko waire futi rodzoka. Motrapera machi takwenda kupiki. Okay, ndisati ndaenda ikoko rega ndinyaso pajekesa ipapo. Amanzwa amatangira ndaita ndika then vasvika vaita kanenge kajeki so kari kuti ndo katisa muvhokao then isu takuti vhokao rera rapera ndika takuenda pane kamwe kajeki futi kari kubridja kuti kataridze kanzwise nzeve kuti kwatabva kwekwe kune intro kune zvaitika kune apa takuenda pane rimwe level futi anomunzisa apo kasenzeka ndiri kuinstalla kunyanya kumagitarist ndo wandiri kutaura nezvavo nyadza totaura kuti chimboita tichiona zvamuna muchimboridza tichimboonawo ndo panisvika ndikuti ndichilecture futi sori hangu nekutaurisa maiziya but munokwanisa zvinzwisisa. So rega ndidzoke futi pamashure muchana vandakuitira nejeki riri kutaura kuti ndiende kumberi racho nezvandichaita futi kumberi munzwa sense yacho.